oza pane nguva yekuti munhu anenge aita ine handidade inyaya yekuti pamwe zvekudadisa hazvipo. Zvidadiso zvikawanikwa unodada. There are times. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. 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 Ndinotenda Mwari zvikuru masikati ano. Mwari ndi Mwari wakanaka. Regai ndikukwazisei ndikuremekedzei hama dzangu muzita raJesu. Amen. Ndinotenda chaplain nekundigamuchirawo kuti tigoera neshoko raMwari panzvimbo ino nhasi. Ndichada ndiverenge kubva kubhuku yaLuke 15. Luke 15 from verse 8. Either that a woman having 10 pieces of silver, if she loses one piece, does not lit up a candle and sweep the house and seek diligently till she find it. And when she has found it, she called her friends and her neighbors together, saying, Rejoice with me, I found a piece which was lost. Likewise, I say unto you, there is joy in the presence of angels of God over a sinner that repentance. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Tine muenzaniso wekingdom yaMwari watapiwa pano, wemukadzi aiva nemacoins ake 10 ndokubva arasikirwa nerimwe chete, ndokubva ashanda neprocess yanchada nditsanangure nhasi kuti agone kurecover the lost coin. But chinhu one chaakatanga kuziva kuti ndine zvinhu zvingani kuti uzoti pane chashota kana kuti charasika. So aiva knowledge yekuti ndine zvinhu 10. Saka ndofunga aita stock take kana kuti akaverenga ndokubva adiscover kuti one is missing. Nekuda kwekuti nedzimwe nguva munhu akasaziva zvaakanzi naMwari ndozvauri, unogona kusava neshungu yekutsvaka zvimwe zvinhu nokuti unofunga kuti zvazviri ndo zvazviri. Original information inokosha kuti munhu agone kuziva kana aakunyeperwa kana kuvharwa. Zvakafanana nekuti pakava nefake mari, chinoita kuti tigone kuziva kuti iyi fake tinenge tichiziva futi original yakaita sezvizvi. So ukasava ne the complete truth of the word of God concerning your life, pane paunogona kurelaxa uchifunga kuti uri munhu akadzikama, but wakatobatirirwa nemweya yetsvina nekuti you don't know the truth concerning your life. So munhu unongoziva bedzi zvokwadi yeupenyu hwako kuburikidza neshoko raMwari, kuti Mwari vanokuona sei, kwete kuti vanhu vanokuona sei, nyika inokuona sei, it's another story, asi kuti Mwari une mufungo wakaita sei pamusoro peupenyu hwako. So ukasaziva the mind of God concerning your life, pamwe pacho unoita kunge munhu akangorelaxawo so, but inyaya yekuti hausi kuziva. So mukadzi uyu ane information, ane knowledge yekuziva kuti ndine macoins 10, saka akadiscover kuti one racho raita missing. Asi Bible rinotanga kutsanangura kuti zanzi akabatidza mwenje. Chinoita kuti abatidze mwenje is just a picture yekuti mumba manga mune rima. But muupenyu hwako nhasi rima randino understand ignorance. Bible parinoti kuchema kungauya usiku, asi mufaro mangwanani unongoreva nyaya darkness inorepresenta lack of knowledge. Kuti dzimwe nguva kuchema kuri muupenyu hwako haisi nyaya kuti zvinhu zviri kunetsa, but inyaya yekuti hauzive kuti ndingaite sei mukunetsa kwazvo. Nekuda kwekuti kunetsa kwezvinhu kuchagara kuriko, asi kune vanhu vanogona kuva successful in hard times when they know what to do. Ndaiti ukaita munamato wekuti maproblems apere, munamato wako ndine sure yekuti apere, nekuda kwekuti pane zvinoitika mukati memaproblems zvinoita kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. What rules the world machallenges, maproblems. Kana profession yemunhu ine chekuita nematambudziko, kuva mupurisa yenyaya yekuti pane vanotyora mutemo naye. Vanhu vese vakanzwisisa basa rako rinogona kushaya basa nekuda kwekuti riripo kumaintaina zvinoita zvinhu zvimaintainwe. Saka uchaona kuti basa rega rega muupenyu rine chekuita nemaproblems ari panyika. So what makes the world go around maproblems. Saka patinoedza kusolva maproblems ndo pari kupindawo employment nezvinhu zvakawanda wanda. Saka paunochema dai matambudziko apera, inyaya yekuti waifanira kuchema uchiti ndingaite sei mumatambudziko aya, nekuda kwekuti akangopera ndofunga newe unobva watoperawo. Okay. So mukadzi uyu abatidza mwenje light nekuda kwekuti mune rima. So muupenyu hwemunhu chinokosha, chinotanga kuva muupenyu hwemunhu chaanofanira kuva nacho light, which is information.
kana kuti knowledge. Saka uchiona Mwari pavaisika nyika, chavakatotanga kudhila nacho, nyika yanga iri void, iri shapeless, iri empty. Asi Mwari vakatanga nekuti let there be light. Kuda kuti Mwari vakati the first principle inoshanda muupenyu kana uchida kuita zvinhu is to have the right information. Light inorepresenta information. So Mwari vachitotangawo vakati let there be light. Kureva kuti vakaziva kuti nyika haina shape, iri empty, iri void, but chekutanga kuita ndisandagadzira shape nekuisa zvinhu, I need light. Light ndo area of influence yaunogona kushanda uri mairi. Ukaita dambudziko murima unofanira kutanga watsvaga light than kuda kutanga wasolva dambudziko racho, because unogona kutocreate rimwe in the process. Let's say magetsi aenda pana kuti ubatidze mwenje wakuda kutanga kugadzirisa zvimwe zvinhu, unogona kuzotsika kana poto kana kutsika mvura iri kupisa pastove nekudini. So you need light as the first. So amai ava vakabatidza mwenje mumba, vabatidza mwenje, Bible wrote she began to sweep the house, which means mumba mune marara, haugoni kutsvaira kana makachena. So mukadzi uyu une pfungwa yekuti ndofunga mari yangu yavigwa nemarara arimo. Light abatidza but haana kuwana coin, ndo zvaita kuti azotanga kutsvaira. Nokuti dai akabatidza light akawana coin aingononga coin rake recover, but paakabatidza light haana kuwana coin. Ndo imwe question yandakambombuzwa neimwe hama achiti ndakatosiya zvekunyika ndakunamata but handisi kuona kukomborerwa kwacho, zvakaipa handichaita. Ndikati first thing chaunofanira kuunderstand, haufaniri kuti zvakaipa handichaita, nokuti chinoita kuti uregere kuita isimba raMwari rinoita kuti uregere kudaro. Ukatoona uchifudza kuti ndiuri kutozviita utori ku wrong side, haugoni kuita chakanaka kana Mwari wacho asina kukupa simba nenyasha dzekuti uite chakanaka. Yako human nature haigoni kuita zvakanaka kana isina kugamuchira Kristu anoita kuti uite zvakanaka. Saka mukadzi uyu wabatidza light but haana chaari kuona. Samwe anobva ati akuchechi ndinouya ndinotonamata, zvakaipa ndakatosiya but handisi kukomborerwa. Ndikadiscover kuti haukomborerwa nokuti wakaregera zvakaipa. Unokomborerwa nokuti pawakaregera zvakaipa une zvakanaka zvaunoita zvinoattracta zvinofanira kunge zvichiitika. I'll give you an example. Baba vangu patakakura vaindirowa vakabva kubasa vakaona tisina kudiridza garden. Ndikadiridza garden vanga vasinganditendi. So ndakaita ikwesa kuti mudhara uyu ndava tikasadiridza anopopota, but tikadiridza ambo yachiti thanks wakomana madiridza. Saka patakamubvunza akanditaiwa chinoita ndisakutendei kana madiridza muchadya muriwo wacho. Ndovana discovered okay. So pane zvakaipa zvawakaregera kuita, but pano pane nyaya, pane zvakanaka zvaunofanira kunge uchiita. Matthew 6:6 Bible rinoti kana maakunyengetera pindai pakavanda muvhara door. The God who sees what you do will reward you. The God who sees what you do, Mwari anoona zvamunoita kwete zvamunoitwa, zvamunoita, which means the reward is connected to what you do than what you are crying for. Sorry, I'll repeat what's on the whole Bible. Matthew 6:6. You know, teacher prayer, but you know, manje answer a reward yako yemu prayer. Aisimu ma words, iri mu action. What you do. Pinda pakavanda ovare the Lord, the God who sees what you do, which means the doing attracts the reward than the tears. Saka richizoti vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Those who plant in tears, not those who plant tears. Kuchema bedzi haisi guarantee yekuti Mwari vachakuitira, zvine guarantee yekuti vachakunzwa chete. So prayer inoita kuti Mwari vakunzwe, action inoita kuti vakuropafadze. Ukatonyengetera vanotonzwa, but chinodena the answer and the reward hazvisi zvawataura zvaunoita. I am a street preacher, so ndoda my example story. Ndaitaura ndichiti mukomana akatopfimba musikana, ndoda kutokuroora, musikana anogona kuramba. But mukomana akadzoka after 2 years anosvika musikana akatoroorwa. Kuti but ndo zvandaitaura 1. Musikana ndopa achamuudza kuti handakuramba zvawaitaura, ndairamba chaitaura. Because pawaitaura ndaiona. Kuti imba ndoida but apa ndogona kunyura. Nongochiona. That's the same nekuti the God who sees what you do will reward you. So amai avabatidza light but coin hapana. Hakuna munhu akamboita question here kuti bandonamata wani but zvinhu zvacho zvasimbofamba, handitomboita zvakaipa ndori munhu ari bo but hapana zvakanaka zviri kuitika kwandiri. The light is already new, but pane chinosaka light rinodzinga rima. Marara anotsvairwa newe. Kuti Kristu kana amauri une zvaunofanirwa kuita. Usati wati Mwari pane zvaachandiitira, but une zvaunofanirwa kuita nokuti una Mwari wacho.
marara haadzingike automatically, panoda action yako, effort yako to sweep the house. Ukabatidza light hauribatsire kukudzingira rima, light rinongokudzingira rima, but chinodzinga marara i-effort yemunhu ari mumba imomo. Samukadzi ndokubva atora ebroom mutsvairo akatanga kutsvaira marara achiburitsa mumba. Bhaibheri rina kundiudza kuti achipedza kutsvaira akawana mari, akawana coin yake, rinoti ndokubva atanga kunyatsotsvakisisa. She began to seek diligently until she found the coin. Saka zvinondiratidza kuti coin rasiri futi mumarara. Because dai akangotsvaira aibva ariwana, but hanzi apedza kutsvaira ndokubva atanga kunyatsosecha mumba. Mumba zvamuri mune property, mune zvinhu zvirimo. So to me it's a picture yekuti zvichida coin harina kuenda mumarara, harina kuvigwa nerima, but rakaenda pasi petable, rakaenda pasi pesofa, rakaenda pasi pecheya. Iproperty yakaunzwa mumba neimwe mari yawakambowana, but mari yawakambowana ikaunza property yakuviga imwe mari yanga iri mumba. To me that's a picture of pride. Kuti Mwari akakuropafadza ngwarira kuti ndo the last blessing yako, nekuda kwokuti pawakangoropafadzwa ipapo chete hauchabatika. Wakutoviga zvakawanda Mwari, because Bhaibheri rangu rinoti anovimbika nezvishoma Mwari unomutrusta nezvizhinji. Saka sometimes zvishoma pazvakangouya, the trust yemoa pasisina, because pride began to show up. Oza pane nguva yekuti munhu anenge aita ine handidade, inyaya yekuti pamwe zvekudadisa hazvipo. Zvidadiso zvikawanikwa unodada. There are times yekuti situation yekuti kana kuti ukatoda kutraya kudada kwacho zvinogona kutongonetsawo futi hapadadiki. But life in a stages yekuti pane imwe zera. That's why I always tell people, the more God blesses you, the more you must fear and love God. Why? Because every level yauchasvika ine mama challenges yekuti ukashaiwa Mwari. The devil fight vanhu nema problems most of the times. Pamwe pacho anotoshandisa success as a tool to fight you. So chinoti pane pawakasimudzirwa ndo pakabuda imwe character isina kunaka mauri. Wanga uri munhu ari right uchiri pa level redu iri, but pawakongoenda pamusoro mbichana auchaita. Kana kutonamata kwacho unongotonyengetedzwa unzi andeika ani please andeika. Why? Because pamwe zvawaitonnamatira ndo pawakazoti zvakabva zvapindurwa. Saka kwauri kuti unyanyodzoka uchichema unonzonoti but taakoka. Do you know the devil, vanhu vakaropafadzwa vari muEgypt, vakawana silver and gold, vapiwa ropafadzo naMwari, vakabuda muEgypt vachienda kuKenani. Along the path ndokubva vagadzira Mwari chimombe chavakaumba chegoridhe. Goridhe vakaripiwa as a blessing naMwari wokudenga. But vachifamba murodhi, Moses aenda kunonamata Mwari mugomo ati nonokei, vanhu vakataura naPastor Aaron kuti gadzirai Mwari tanonokerwa. Vakagadzira Mwari nechipo chavakapiwa naMwari. Kureva kuti pamwe pacho trap iri pa blessing when you don't know how to handle a blessing. Tine nguva dzekuti sometimes we judge people vaita zvinhu kuma levels mamwe chita hafano kudaro, so munhu mukuru hafano kudaro, but ukaenda ku area iyoyo unotoda nyasha dzakawanda, unogona kutodaro kana kudarika. Enambonza vamwe achidiscussa mukombiso nza shuwa munhu anganzi angaite rafu amwene vake vakamuberekera murume wake achivaita rafu, asi kana mukarorwa pamusha pakanzi panoti iwewe unyasoona kuti makafanana. Unovaudza mashoko ekuti vanoshama kuti ndiye murora wedu here. Why? Because there is a level yaunenge wasvika panenge paakuti iwewe. So along the path vari kuenda kuKenani vakaropafadzwa naMwari, but ropafadzo ndotova a trap yekuti vachishaiwa Mwari wacho chaiye akavaburitsa muEgypt. So amai avakatsvaira mumba mumarara musirimo makawanikwa coin. Marara anga arimo yes, but asiri vakaviga coin. Coin yavigwa nezvimwe zvinhu zviri mumba zvavakatotenga zvakanaka zvirimo. So ngwarira kuti chakanaka chinogona kuva a trap inogona kukubvutira chimwe chinhu chauri kutochema kuti Mwari ndipei. Nekuti nzwa Mwari pakukuropafadza vanoziva purpose uye vanoziva your level of maturity, how to handle chaurida kuunza mulife mako. Kumba kuti nekamufana kadika anonzi divine song, but unodya sadza nefish, I make sure kuti kanodyawo hako, but yake ndinotanga ndaivheta ini ndisandakakava. Because iko akasati kaugona kuseparata minzwa nenyama. Nekunaka kwese kunoita fish tinogonaita problem. Nekuda kwezera ratsano watinawo. Kwete kuti fish ayi. Saka pandinotora fish yake ndichimubvisira minzwa anonzwa spirit of delay. Anonzwa kuti vanhu vadangunakirwa vega panapa vari kundibatirira mani.
Saka there are times yekuti zvinhu zvauri kunamatira vamwe wako Mwari akatovaitira, but to you utoti unofunga kwandiri kune spirit of delay chete. Inda zvinhu zviri kunonoka izvi. Kana usati wakugona kuseparata minzwa nenyama. Because zvakanaka ufunge nyangwe zvakanakira munhu ane pfungwa dzakanaka. Zvimwe zvacho inogona kutova a trap even unto death. Ndo danger zvimwe zvinhu zvakanakisa muupenyu. Zvinogona kukunzira rufu faster than the problems you are having now. Asi wese ari kumakuva akaenda nokuti zvakaoma mumwe zvakanyanyonakidza, zvikanyanyofadza, akanyanyosimuka zvekuti akabva atofa. Rugare runogona kutova a trap kudownfall yemunhu kana usiri mature to handle zvinhu izvo. Divorce dzimwe nguva divorce yaiwe nekuti zvinhu zvakaoma, mukadzi nemurume ari kunetsana, mumba muri kunetsa, muna chakanaka. Baba vakapromotwa. Vanochinja property zvese nemunhu. Masofa ndeyekudhara ngaabude, kitchen unit ndeyekudhara, mai Moze ngavaende. Bosi unenge wane klasi yako. The more God blesses you, you must continue to love God. Why? Because every level yauchasvika ine a temptation iriko. So amai ava koinira vari kutsvaga mumba ririmo, but mumba mune zvinhu futi zvirimo. Hazvina kuipa kuva nemasofa, kuva neTV, kuva nemastove, but nyaya yekuti koini rinogona kuvigwa nechakanaka chiri mumba. So usati wanamatira chakanaka kuti Mwari vakuunzire muupenyu hwako, make sure you know how to handle a blessing. Pane kuti vanhu vafare nokuti wakomborerwa, vamwe vanhu vanogona kutochema nekutambudzika nokuti iwo wakasimudzirwa. We are blessed to become a blessing. Tinoropafadzwa kuti tive chiropafadzo kune vamwe, but you know kuti kune vanhu kuti vakasimudzirwa vanhu vanokwenyana sokuti takuvara. Dai vanhu vaigona kugara pasina Mwari vaimuudza kuti hapana tsana ishembumirai tinokuvara. But hazvizongoitawo hazvo, but truly there are people wekuti blessing ikaenda pahari, the outcry is too much than joy. Coin rarasika, but ririmo mumba harina kutombobiwa. Chaviga coin chinhu chakanaka chakatotengwa nedzimwe mari chikauya mumba. Saka amai vamboedza kuburitsa marara hamuna mari. Rima risiro raravigira mari. But hanzi vakanyatsosecha. Life inoda kuti usati waprofitwa, iwe uri muprofita welife yako. Imbozvisecha. Why? Shoko rinoti chaunodyara ndo chaunokohwa. Hauende kuna profeti uchiziva zvauri kuita neunhu hwako, ngoti pamwe vachandiudza zvano. Ukaona achikuudza zvaunoda, muprofita wako waMwari ari very sensitive. Kune maprofita ka edu kogoita aMwari. I remember ndiri kuindustry so 2007. Pane patakaba kubasa so. Mosha irowan. Ayo yakapera nyaya shora. Takaba pabasa so ndova tasungwa tikaenda kumbaro. So friend yangu atakasungwa nayo manje tambobuda so on baby. Akanditi kune muprofita ariko. Tinoyambuka. So indire pfungwa yekuti zvataite zvimwari hadi but kune kwa Mwari vanongona kutoti miririra zvikatoita mushe futi. Saka ndopandakaziva kuti maprofita edu isusu anotiyambutsa. Tichiita zvatinoita neunhu hwedu ihwohwo, neutsotsi hwacho, neufeve ihwohwo, tikanopfugama pari tinoyambuka. Saka ivavo ndevedu. But vaJehovha manje. Osa kufamba nemunhu anonzwa Mwari kuri dangerous. That's why vanhu pavakafamba naMoses, usafunze kuti vainyanyofara. Imagine kufambiswa nemunhu anokusvitsai paRed Sea, musina chekuyambukisa. Uku muchiteerwa. Unozonditsana havana direction now. But munhu ari kutonzwa Mwari vachimuti famba wakadai. Anonzwa Mwari ari dangerous, munogona kufamba naye for 3 days pasina mvura, mosvika pane mvura futi inovava. Pamara muchifamba neanonzwa Mwari. Izvi pfungwa yedu ndeyekuti kana achitonzwa Mwari inofanira kusvika zvichingotapira. So koini mumba ririmo harina kumbobiwa. So pane zvinhu zvaunofunga kuti ndofunga pane nhinga ari kundidai, pane nhinga ari kundidai. Chakaiswa naMwari mauri kana vanhu vakadii achitorwe. But wakaipa unogona kukurwisa zvokuti unopedzisira wakunetsana nevanhu usikade kusecha life yako. Akasecha mumba make. Upenyu hwako ndo imba yako. Secha unhu hwako. Kumbira nyasha dzaMwari, Mwari vakubatsire. Secha nyatsotarisisa. Ndiri munhu right. Osa youth kuchechi, toenda kuchechi na chaplain. Youth kuchechi inouya so baba ndina matrei Mwari andipe munhu right. Ndikati munamato usati waitwa iwo mburo sei because Mwari akatendeka ka. Atora ari right.
oisa pasiri right because wakanamata. Aiwa. Mwari wacho ndowe munhu wese ufunge. Iwo ukava right panoshanda inonzi law of attraction. Zvimwe zvinhu zvinouya mulife yevanhu haisi nyaya yeprayer. They attract chinouya muupenyu hwake. Ma-laws of attraction ari real mulife. Tambogara kulocation unonzi kuwadzana so. Kunoitwa zvinonzi zvigure muziva. Zvinopfeka manenga zora madhaga kudai. Chigure chikapfuura mulocation so chinoteerwa netuvana tudiki. But ndakadiscover chigure chacho munhu mukuru. Inda vakuru vasingadi kusapota mwoyo wavo. So ndakatozodiscovered uyu nyangwe ari munhu mukuru but nyaya yekuti anotamba achizora madhaga. Character yeva. Savana vanongosuspecta ndofunga mumwe wedu uyu. Hakuna munhu mukuru anoswera achizora madhaga avatsana height but ndofunga tiri same size. Law of attraction zviri paari zvinoshedza zvinouya kwaari. Ndofunga even vasikana vanozviunderstanda vakomana vanouya pauri pane chinova attract. Pane law of attraction. Vanotoziva and achikuapproach hatauri zvakati unonzwa achingoti wangu andoziva kuti uri wake zveshuwa. Wangu wadii anotoona hunhu hwako kuti handeveda. So wakatanga kusecha mumba make until awana coin racho. Kurati coin mumba ririmo. There are good things hidden in you. Zvinoda improvement kwete yepanze yako. Kwete zvechechi. Nokuti mwana kuti akundofa tikapinda chechi iri very powerful. Hakuna chechi iri powerful. There is power in the name of Jesus. Law of attraction, your blessing and favor is type your church, type your pastor. What you do? God is Mwari has moved in the church. Haatopindi church. Rangu rinototi miviri yedu itemberi yaJehovha. Anopinda isusu. Isu ndizozopinda Anglican, Methodist, Roma. Haako kweseko. Anongopinda mumunhu wake. Saka ukamugamuchira miviri yedu inobva yava temberi yaJehovha. Saka chero dzimwe nguva munhu anogona kukomborerwa asingapinde kwenyu kwaunofudza kuti ndokuna Mwari. Unozoona kuti ayo Mwari wacho haite zvechechi. Machechi ndo anoita zvaMwari. Iye anoita zverelationship nemunhu, atenda kwaari, ateerera, anofamba munzira dzake, unomuropafadza. So the coin is in the house. Blessing yaunochemera ndikakunamatira handisiri ndiri kukupa makomborero. You are already blessed, wonderfully and fearfully made. But ndiri kuuya ne-doorway yekuti ugone kudiscover zviri already in you. Vanenge amai vane nhumbu 9 months dzikakwana, 9 months dzakwana ndedzani dzemwana ero dzaamai dzemwana kuti abude, but abude mufana wacho kusvika amai vaudzwa kunzi push. Sei vasingashedzeka mwana kuti come? Because arida kubuda apa ndiani mufana kauyo. Inda nanyamukuta asingashedzera kuti come baby. Vanozati akanzwe but nguva yakwana. So there are times yekuti the pastor is more like ndo amai vacho. It's your season, it's your time. But you need somebody sent by God to usher you into a season. Right? Wangu ichiri right now. Ndakamedza 5 gig. Sima street preacher saka. Toto me squad meeting. Just let me know kana time yashare it. Are we okay there? Okay. Wait just a minute, all right. So the coin is in the house. Ropa fadzo mumba irimo. But toda munhu asingablame vamwe vanhu. Blame game, blame spirit muvanhu irimo. Wese ane problem kashoma kuti azvinongedzere, inature yemunhu. Anenge kuti handiyazodai ava ndo vari kundidai inyika yacho zvazodai haushayi pekunongedzera. But there are things yekuti wapedza kunongedzera kwese, search carefully your life. Are you right standing with God? Chechi yacho haina power kana rikavapo kune chinhu chinonzi insulator. Ukabata magetsi une raba utombonzwa power yacho, kureva kuti your life inogona kuva an insulator to what is available. Uchitochema sokuti zvacho hazvina kumira mushe, kune vanhu vanenge vachimirirwa mushe. Same situation. Ndakati izvezvi muupenyu hwako kuoma kwawakaita ukatoenda kubucha ukaona kune nzondora kana mazondo, isaini yekuti mombe yacho yanga iriko mukore uno. Kuna akatagura steak akakusira tsoka. Kwete kune imwe nyika munyika muno. Kwete last year mombe iyi ndeye this week. Ukaona uchinzi kune mabhonzo nyama yanga iriko. Mwari wacho ari mumwe chete. Tichimunamata. Saka mwakarizoita mubvunzo mufundisi. Kana muchiti Mwari anotida zvakafanana, seupenyu hwedu hwakasiyana.
ndikati you are right. Chinoita kuti iye achitida zvakafanana upenyu hwedu husiyane, isusuwo manje hatimude zvakafanana. Iye Mwari rudo rwake kwatiri rwakafanana, but rwedu kwaari rwakasiyana. Munongochingopindawo kuti todii, mumwe anenge achirevesa, mumwe haasi kurevesa. Because people can do things maybe out of excitement. People can do things peer pressure, kuti vamwe vangu ndo zvavanoita ngatiitewo. But vanoita vachirevesa vanenge varipo, vasiri kurevesa vanenge varipo, result ndiyo inozongoshowa. You cannot fake result. Ndine mukomana ndakafunda naye, so takamboenda kunosangana naye kuWestgate. So ndakaenda one family yangu, ndapaka ukaonda fit daka paside. Iye ndokubva auya, hey, V8 Lexus. Ndakaudza vana vangu ndikati mukuona, takadzidza tese. Vana vakadzokorera kundibvunza kuti shuwa, mari zautsa anoshoka. Vana vanga kunetseka nemari dzokudzidza vanoziva takatoenda kuchikoro, but gepi racho rakanyanya. Sure, did the same class ndakati pa desk 1 naiye Robert. Ndakazodiscover kuti ndofunga ndatadza kutaura, ndaifanira kuti kuvana vangu uyaidzidza kwataitamba. Because mari zautsa afekeke. You can't fake result. Kana uri serious uchinamata Mwari uchirevesa, Mwari avambokunyadzisa azviite. You cannot fake results. Satiriko, tiri same class, same desk, same teacher, same notes. The outcome was different. Saka handiko nokuzonyepera wabereki kuti maticha anga siri serious. Because upa next pangwa akaita ma-A. Nema notes ataipiwa ini ndakaconvert ndikaita ma-D. Hakuna enda mazoenda anga asiri ma-private lessons pasera. Ma notes ndiwayo. Paanosvikira ndo pane nyaya. So now we're going to matter Mwari is so personal. Search your life. Pani pekuti usati waparidzirwa, iwe utori mushumiri welife yako. Kuti bati zvinhu zvazvina kunaka Mwari havadi. Handizvo here zvingaviga ropafadzo yandiri kuchemera. God is ready to bless you, help you, guide you. But pane ma-key facts anotariswa kuti zvinoita here apa. Nokuti already pazvishoma zviripo. Akutaurike newe. Nokuti chaviga coin iproperty iri mumba. Mulife mako mune mamwe ma-achievements awakanyatsoitirwa naMwari nenyasha, but aumbofa wakataura nyasha dzaMwari. Nokuti kwatakomana life ndakurongeka. Iwo nyatsozoti wanga usina kurongeka pana kango kuti uendawo apa. Wakaita kuchestirwa ngebhora. But kana wakuudza vamwe unotanga amene zvimwe zvakaita. Ausatomboona anotaura kuti baba takarwa 3 days dry fasting. Zvoita sekunge zviri pafasting yake zvakaitika zvacho. Izvo mutotorwa ma-8 days utoona hapana result. But ave ma-3 ava indava. Ndo pandakadiscover kuti mulife izvi zvinhu zvekunamata. Formula isimuwanu. Kuna vanogona kuitirwa nyasha. Zvinhu zvaunovakarira kutsvaga kuna vanozviwana nyore. Pasina effort yaiswa, but munhu Zakeyo aida kutoona Jesu akatotadza, ndiye akatozoonekwa, vakatoenda kumba. Saka handitendere Zakeyo kusara kunyora bhuku how to attract Messiah. Makaonekwa muna kuona. Zvatoramba, iye ndiye akatozouya akati anoburuka itendi, but kana wasara manje 8 ways to attract him. Hapana 8 ways ka wakongonzi buruka tendi. Zvatoramba. But in nature yevanhu kana munhu achieva anogona kuisa Mwari paside kuti pane zvatakaita. I believe in prayer, I believe in fasting, but the basis of everything is the grace of God. So ukasudurutsa nyasha mumba, woisa pride, human effort kugona kwako, unogona kutova a hindrance pa blessing yaifanira kunge ichiuya. Hauna kutomboroiwa, property inogona kukubira coin, kwete mbavha. Property iri mumba, coin rikangoenda pasi petable apa, ukasamuvha table iyoyo, kuti you need to move things in your life. Pano zvaunofanira pride inofanira kusudurutswa. So ziva kuti ndiri munhu, idzi inyasha dzakaitwa naMwari. Ava vanhu oseni, inguva nemikana zvinotisiyanisa, but chokwadi chiripo, Mwari ndewedu tese. Begin to move things. Visa pride, Mauri, begin to shift things. Have respect, have honor. So pane zvinhu zvaunogona kutsvaga in prayer, zvisiri kuprayer. Zviri kucharacter. Pana akambondudza vanzi, prayer is the master key. I chose to differ. Prayer is one of the keys.
kune ma-issues asingade prayer. I remember achitaura rimwe day pastor FM apa kuti prayer inodzinga mweya wenhamo, haidzinge nhamo. Chinodzinga nhamo kushanda. Vanhu vazive difference yemweya wenhamo nenhamo. Mweya wacho ukatobva ukasahodha unofa usina kana mweya wenhamo. Ndo inenge difference yeindependence neprosperity. Kuva independent kubva mukudzvanyirirwa naoppressor. Saka ukava independent ukasashanda unoita nhamo usina kudzvanywa nemunhu. Usimbe hunokuuraya muindependence. Haugarike nokuti wawega. Oppressor abva, but you must know what to do. Saka uchizoti mulife mune vanhu vane nhamo kwete nokuti vakaroyiwa. Ukaroyiwa unogona kutodarika zvauri. Varoyiwa vakanyatsokuvavarira stage unodarika. Hauna kuti umboroyiwa kana kumako une zvinhu zvausiri kumaster nekuita mulife. Ma-principles ari general. That's why ndifarira hama dzangu dzekusowewo. Vakatozviona kuti shuwa hausi kuroorwa ende pane mweya wetsvina but une utsvina. Havakudze zveutsvina vanongotara zvemweya wacho. But ukada kuzodiscover kuti pane utsvina waonekwa 3 matombo unogeza kuseni, masikati, unochena hanombokunyepera, unoonekwa. Zvoti vagondotozi ende vanoona. Ende ichokwadi vanenge vatoona. Ukatongogeza chete zvinoita. But kuti udzwe yekugeza unotoza it's an insult. The coin is in the house. You need to shift property and move things. The blessing is in you. Just be a good person. Zvoda kumuvha wega. Usafuswa usamanikidzwe nechechi usanyare mufundisi. Usapane pamwe kuti vanhu vari patight nemafundisi but havachike Mwari. Ende mudhara mwandakasangana naye mustreet manga achitosmoka sanonzwa pana face patoparidza. Kune yatakaona nanga asina chance. Unoiviga nguva ikupi? Unoiswa muhomu musheti ikabvira. Usapane ndakamubatsira nokukasika kuenda pandakano ndamuomesera. Muhomu makaisa kuti yanga yadzima here unongochiona nemovement sokuti kudenga kwacho hatisataenda but munhu anotsva. People, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha. Tosanganiswa zvakare mangwana. Ndinotenda zvikuru. God bless you. Tingaomberera mufundisi wedu vatiparidzira zvakanaka. Chishuwo changu ndisati ndadaidza chaplain general kuti vatipe mashoko ekupedza. Chishuwo changu kuti pandakataura navo vakaratidza kuti wiki inogona kuvanetsa nokuwandirwa. Saka munamato wangu ndokuti tovaita seko kuti tivabate, ndovasunga here kana toita sei? Kereke tovapa 2 weeks here. Hallelujah. Tovapa 2 weeks here. Tovapa 2 weeks here. Kana mada 2 weeks ndozongoda vanotsvaga fiwe kuti vauye kuti vashaye reason kuti anafiwa ndika. Mondiona chaplain general ndingaukombera baba muye kuno kumberi mukombere zvataurwa namufundisi. Mazvita tinotenda chose shoko rauya kwatiri rauya nenzira inonzwika handiti. So toda kungotenda Mwari. Inini handisi kuda kutsinira kana kudini, toda kuti simuke tinamate.